Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo mukoma Nashi ndiri murume uye zvekare ndinoda kureururawo izvo zvandakaita. Ndinoda kureurura kuti ndakagadzira brother yangu uyo ainge ari kuCanada. Handina kunge ndakaziva kuti ainge achazosvika pakupenga uye zvekare nekuzofa. Ndakangomugadzira nekuda kwezvainge zvaiitika pakati pedu tiri vaviri. Ndainge ndava kuda kugadzirisa ukama uhwo hwainge hwatoputsika nekuda kwezvavainge vakandituma kuti ndige ndichiita ndikazotadza kuita saizvozvo. Brother yangu yakaenda kuCanada, vakaita zvokutobatsirwa nevanhu veMDC makore aya apo pakaitika violence. Saka ivo vainge variwo youth, vari vekubato rainge richipikisa, saka vainge vachitozivikanwa muarea. Saka pane information yakazobuda zvichinzi vainge vachitotsvakwa zvekutodaro. Saka vakabva vachizonzi vaifanira kuti vange vachibuda munyika. Vakanzi vange vachisarudza kwavainge vachida kuenda. Vazhinji vakasarudza vana UK, vamwe ndo vakaenda kuna Botswana, vakaendako vakatonogadzirirwa mapepa avo, because izvi zvichiitwa zvainge zvichitoitwa nemaagenti eAmerica avo ainge achitosponsor vanhu kuti vange vachiita mhirishonga munyika kuitira kuti iyo America inge ichizopindira. Ndo zvimwe zvatainge tichiudzwa nebrother yangu, because he was very involved mu politics the violence, even though ainge ari weku opposition. Saka pavainge vava kutsvakwa ndipo paakabva achizosarudza kuti ange achizoenda kuCanada. Vakatongoenda kuCanada vasina chavainge vainacho, vakaendako semupoteri vakatanga kugarako. Saka nekufamba kwenguva womukoma Nashi mukuzokura vakatoitawo mwana wavo umwe chete uyo akazongobatanidzirwawo neglazi rasekuru akabva achizofa. Mwana uyo vainge vakamuita nemurungu uyo wavainge vava kudanana naye ikoko. Saka brother yangu ainge asingachakwanisi manje kuti ange achiuya kuZim. Saka ivo vainge vava kuti vaigara vachingofila kuti he was very lonely. Vainge vachida kudzoka kumba, but kumba kwacho painge kusingadzokeki nekuti kungobuda muCanada uchiti uri kudzoka kuZim, it means kutoti visa rako rinenge ratokanganisika, because unenge wakati uri mupoteri wakatiza zvawakatiza kuZim. Saka unenge wozobvunzwa zvino kuti saka kuZimbabwe kwacho wakadzokerei kana uchiti kwainge kuine vanhu vainge vachida kukuuraya. Saka status yako inobva yatokanganisika. Saka mukoma vainge vasingachakwanisi kudzoka kumba, ende vakabva vachizoti kwandiri through my parents, vakataura nevabereki vakati vainge vachida kuita madevelopments kunoku kuZimbabwe, kutanga mabusinesses. Kana vatanga mabusinesses, kana vakaona kuti business racho rinenge rofamba, vainge vachida kuzobva ko ikoko vobva vauya kuZim through mabusinesses iwawo, vobva vachizobuda munyika vava kuendawo kana kuna naUK vachishandisa upfumi hwavo hwavanenge vava nahwo muZimbabwe. Ndiyo yainge iri option yavo iyoyo, plus vainge vachida kuroorawo mukadzi wemuZimbabwe. Ndo zvavaigara vachingotiudza pose pavaifona tichitaura navo. Saka mukoma vakazotanga kundipa mari. By then mukoma ndainge ndava kuuniversity, saka mari dzandainge ndichipiwa namukoma wangu ndakatanga kutonyang'anya, uye zvekare ndainge ndava kudanana nevakadzi vamwe vainge vatori vakadzi vevanhu vainge vachindidya mari. Saka vamwe vakadzi ava vaindidya mari zvainge zviri nani. Uyo akazonondidonhedza mukoma Nashi akazokonzeresa kuti ndige ndichizoenda kun'anga, ndige ndichizonobaya brother yangu muglazi, ndichifungidzira kuti zvainge zvichazondibatsira ndisingazivi kuti ndainge ndichazotopengesa brother yangu. Ndoumwe musikana uyu akandiinvita kuchechi kwavo kwaainge achienda. Ainge achipinda chechi yeMethodist, ainge akanaka kwazvo. Ndakatanga kuendako kuchechi kuMethodist ikoko, ndikatonotendeukawo. Ndainge ndichimuda ndichida kumuroora. akazondipfurira kuti ndinge ndichizotengera brother yake kombi mushure mekunge ndamuudza kuti painge paine mari yandainge ndichazotumidzirwa nebrother yangu
pane zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoita nemari iyoyo. Akandiudza kuti taikwanisa kutospina mari yacho kana ndainge ndichazotengera brother yacho kombi, because ainge achiitawo zvekudriva makombi. Saka ainge akaudzwa nemurungu waanoshandira kuti kana ukakwanisa kuwana mari unondipa mari, it's either yerent to buy, ndokupa motikari wotanga kuishandisa. Iniwo handina chandainge ndichimboziva about industry. Saka ndakazogara navo tsano pasi tikataurirana. Hapana kana patainge takanyorerana pasi. Ndakavapa mari, ivo vakaenda vakanodhila nemurungu wavo. Mari yandakavapa yainge ichingoshota $500 kuti inge ichikwana full price yavainge vakaudzwa nemurungu wavo. Saka vakabva vatoenda vakatonochinja ownership. Pavakachinja ownership havana kunge vakandizivisa kuti vainge vachinja ownership yemotikari yainge yatova muzita mavo. Ndaingofungidzira kuti ndichazoudzwa kuti tinge tichizoenda kunoregister kombi, because tainge takati tinotanga kambani then kombi yopinda muzita rekambani sezvo tinenge takaita a joint venture. Kombi yakafamba mukoma kusvika kombi ichizotengeswa nekuti yainge yafa. Handina chandakawana pakutengeswa kwemotikari because yainge yakatofa, yakatoita zvekutotengeserwawo umwe makanika. Yakangonzi yatengwa neprice iri pasi. Sezvo vainge vari tsano apa, ndainge ndichidanana nehanzvadzi yavo ndichimuda nemwoyo wangu wose. Ndakangonyarara ndikati zvinowanikwa. Saka brother yangu akazotanga kundibvunza kuti maproject ainge achifamba here, but mukoma hakuna project rainge rimboriko. Ndakabva ndachizoudza brother yangu kuti zvinhu zvainge zvichitofamba zvakanaka. Saka mistake yakazoitika ndeyekuti ainge aine imwe friend uyo akazouya kuZimbabwe, vainge vakasanganawo ikoko kuCanada. Akabva achizomuudza kuti aifanira kuti ange achizotora mapictures eproject. Saka akangoita zvekungondijuma because ndakanzi ndainge ndiine dzimwe bhutsu nehembe dzandainge ndakatengerwa. Saka vakazoti vainge vachida kuuya kumba, vakauya kumba then ndokubva vachizotanga kungotaura neni apa pamberi pevabereki. Vabereki vainge vasingatozvizivi kuti painge kuine project yandainge ndakapiwa mari yekuti ndige ndichizotanga. Saka pandakanobvunziwa kuti saka project yava papi naye mukomana, handeiti mbonoona. Mukoma ndakashaya kuti ndopindura kuti kudii. Vabereki vangu vakabva vatoti vainge vachidawo kutoonawo progress. Ndakangobuda ndikati ndiri kudzoka, ndokutotiza kwandakaita. Foni vakandifonera ndikazoudza mai vangu chokwadi kuti ndainge ndakabirwa mari nemusikana wandainge ndichidanana naye. Saka izvi pazvakazosvika munzeve dzebrother yangu takatanga kunetsana. Tainge tonetsana almost each and every day. Saka ndakazoenda kun'anga mukoma because kwekuwana mari ndainge ndisina. Ndakaenda kun'anga ndiine matrousers ebrother yangu awo ainge akasiya kuzimu, zvekare nderimwe jacket. Ndaenda kun'anga, n'anga iyi ndainge ndisingazivi kuti inoita zvekubayisa vanhu mumaglazi. Saka ndakapiwa rimwe glazi randakanzi ndinge ndichibata. Ndakabata glazi iroro ndikanzi ndinge ndichidira bute. Ndakadira bute rainge risina kuwanda. Ndikanzi ndinge ndichitaura mutupo wangu. Ndakataura mutupo. Ndipo apo pandakabva ndachizoona brother yangu vainge vatoriko kuCanada ikoko. Hameno zvavainge vachiita vachigadzira padome. Vakabva vachizoti vanditarisa vakati wauya kuno kuCanada. Vaitondiona sekunge ndainge ndiriko ikoko. Apa ndainge ndiine banga randainge ndakahwandisa kumusana kwangu. Pandakabaya muglazi ndakabva ndachizotoona kuti ndainge ndavabaya mudumbu. Ende ndokuzofa kwavakazoita. Vakazotanga kupenga. Amai vangu vakaita zvekufonerwa nemurungu uyo ainge akaita mwana nebrother yangu. Akafonera amai akati ainge atoendesa brother yangu kuchipatara because ainge ava violent uye zvekare ainge ava kurakidza kuti pfungwa dzake dzatorasika. Handina kunge ndakaziva kuti mhiko dzandainge ndakaita ndo dzainge dzakonzeresa zvose izvozvo. Saka vakagara muchipatara vakaita sekunge vainge vari cover. Vakatanga kugara kune imwe home. Vachigarako ikoko mukomanashi vakangoita zvekunozviwisidzira pasimbi. Ende izvi pazvakaitika hanzi zvakangoitika 2 minutes. Vainge vatori neumwe nurse aide vakatogara panze. Hanzi vakangofura zipi retrousers ravainge vakapfeka ndokutotanga kutomhanya. Saka pavakange vachimhanya kudaro hanzi bhurugwa ravo rakatanga kudonha kusvika richizonova
kuvhiringidza kwava kudonhera pane imwe simbi iyo yakanovabaya mudumbu ndokutofirapo paspot. Sezvakaitika apo pandakavabaya muglazi ndozvakaitika kune brother yangu. Kufa kwakaita brother yangu mukoma kwakandivhiringidza mupfungwa. Kunyangwe izvezvi handisi munhu ari right, ndinongogara ndichingofunga nezvazvo kuti saka ndozvandakaita brother yangu here izvi. Saka ndichiuya panapa mukomanashe, ndodawo kuti munge muchindibatsira nemazano. Ndoudza here hama dzangu, baba vangu vakashayika asi amai vachiri vapenyu. Amai vangu vakaita nguva yakareba vachingochema brother yangu ende vatova neproblem yeBP. Saka ndikuda kuvasunungura kuti vange vachiziva. Can you advise me to do that? Kana kuti ndinozotovawedzera marwadzo. When you post my story mozondiudza, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Pane imwe message iyo yanga yandinzvenga yandoda kuti ndinge ndichizoshare nemi. Are you already following us on Facebook? If not yet, link ririmo mu comment section. Message yandakatumidzirwa yakamira sekudai. Hanzi, murume wangu muroyi uye zvekare anonamata Satani. Makadi yenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchiposta nyaya yangu, asi pamuchange mava kuposta, please munge makavikawo chitupa changu. Inini ndauyawo pano pachannel yenyu mukoma nashe. Inini ndiri mai mufundisi Cape Town. Murume wangu akaromba, asi ndainge ndisingazivi kuti murume wangu akaromba. Ndaifunga kuti ari kushandisa simba raMwari. Makore ose adarika. Nyaya yangu zvizere yakatangira apa. Ndainge ndava form 3, saka ndainge ndiri pa boarding school pamusami. Saka ndiri pachikoro ndakaita musikanzwa ndokubva ndadanana nemukomana wangu. Ndichamuti Sam. Ainge ari form 6, ainge atova pedyo kuda kunyora bvunzo dzake dzeform 6. Saka mukomana uyu ainge ari wekumasvingo, inini kumusha kwedu ndinobva kuMondoro. Saka ava pedyo kunyora akandinyengetedza achiti ngatiite bonde nekuti tinogona kuzotadza kuonana. Saka takasvika pakusika bonde, asi takaita tisina kudzivirira zuva iroro. Ndakabva ndabata pamuviri, asi ndakazoziva kuti ndainge ndava nepamuviri mava muna January 2019. Zvikoro zvainge zvava kutoda kutovhurwa kuti ndiende form 4. Saka pandakaziva kuti ndainge ndava nenhumbu, ndakabva ndaendeswa kumba kwemurume wangu. Ndakatambirwa zvakanaka navamwene vangu ndokubva ndachizotanga kugara, asi upenyu hwakazotanga kutiomera. Apa taigara paruzevha kuChiredzi ndichigara navamwene wangu nekuti tainge tisati tava nezvikwanisiro zvekuti titange life yedu togara. Saka ndaidya ka 1 per day. Kugara navamwene kwainge kuri kushinga. Mai iyi yaiva nehutsinye. Ndaimutswa usiku every day ndichiendeswa kunohodha madomasi tichinotengesa muChiredzi mutown kuti tiwane kurarama. Saka Sam akaona kuti upenyu hwainge hwaoma kumusha, akabva ataura nemumwe mwana wavasawira wavatezvara vangu ainge ari Johnny kuti ange achimutsvakira zvekuita ikoko kuSouth Africa kwaainge ari. Saka bhururu wedu akabudira pachena Sam kuti basa rainge riripo asi raiva rekushanda muPrazi kumavineyard. Saka murume wangu akatoona kuti zvainge zviri nani kuenda kunoshanda muPrazi than kugara kumusha nekuti tainge tava nemwana ainge achida kuchengetwa apa upenyu hwainge hwakaoma. Saka murume wangu akasimuka akaenda kuJohnny akatanga kushanda ikoko. After 6 months akazonditumidzira mari. Inini ndakateverawo muno muJohnny tikatanga kugara tose muPrazi paishanda murume wangu. Saka muna 2021 murume wangu akazotanga kutamba nemaNigerians ainge ava kuenda kuchurch yeumwe muNigerian. maNigerian awa handizivi kuti murume wangu ainge akasangana nawo kupi kuti vazoita connection
yavainge vava nayo. Saka paakatanga kuenda kuchechi iyi, upenyu hwedu hwakabva kwachizotochinja. Murume wangu ainge ava kuita mari. Takabva tatotama kuPrazi tikatanga kugara mutown muna 2022, ndipo paakazovhura chechi kunoku kuCape Town. Chechi iyi payakavhurwa haina kunonoka kuita mafollowers nekuti murume wangu ainge ava kuita munana muchechi. Vanhu vainge vachiwanda muchechi, vainge vari vekuno kumusha, vaya vanenge vaine matambudziko akasiyana-siyana, vanhu vachisiya mari nekuti vanenge vachida kupona. Neniwo zvakandishamisa kuti murume wangu ainge awana kupi simba rakawanda kudaro rekuti aite minana yaainge ava kuita. Saka muna 2023 imomo, gore razosimuka murume wangu ndezvekuti vamwene vangu vakazofa, asi kufa kwakaita vamwene vangu vakafa vachiita zvekuora muviri wavo wose, asi kurwara kwose kwavakaita murume wangu ainge asingadi kutumidzira amai vake mari yekuti vange vachienda kuchipatara kusvika vafa nekushayiwa mari. Asi musi vakasvika shoko rekuti vamwene vangu vainge vafa, murume wangu akanditumidzira mari yekutenga chikafu chekuti vanhu vawane chekudya pamwe chete nemari yekutenga coffin. Asi iye haana kuenda kunhamo amai vake achiti ainge ari busy nebasa. Saka akabva andipa ruva raakanditi unoenda naro unopa sawira, womupa 3000 rands kuti akwanise kudyara ruva iri paguva raamai vangu. Inini ndakasimuka ndikaenda kurufu rwavamwene vangu. Parufu urwu pakadyiwa nekuti murume wangu ainge andipa mari akawanda. Apa ainge andiudza kuti mari yose yandiri kukupa inofanira kunge ichipera yose ichidyiwa nevanhu parufu. Painge pachiitika zvose izvi ndainge ndisingazivi kuti ndainge ndichidziyawo moto wembavha. Asi chazoita kuti ndinge ndichiuya pano mukomanashi inyaya yekuti kubva pakafa vamwene vangu murume wangu haana kuzombobvira akasangana neni pabonde. Kubva muna 2023 up to now murume wangu haana kumbobvira akandibata, asi zvose ndinopiwa kumba anouya everyday, haaiti zvemagirlfriends. Saka ndakazofambawo mukomanashi semunhukadzi ndichida kuziva secret yemurume wangu inoita kuti asada kusangana neni. Saka ndakabata nhau yekuti murume wangu musatanist, anoshandisa simba rasatani kuita mabasa ake ekuprofita. Ndiye akauraya amai vake. Nyaya iyi mukomanashi ndakaichengeta secret yangu, hapana anoziva matambudziko andinosangana nawo nekuda marriage yangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Naimi mumachechi umu chiko chiri kumboitika, ndokusaka vanhu vachizosvika pakuromba anzi chechi yacho ainge achida kuti inge ichikura nekukasika. Hanzi dzimwe nguva aikwanisa kuti zviya uri musi weSunday kana kuri kunzi vanhu vakabvisa mari dzavo dzavanenge vabvisa, hanzi mari idzi aiti kana adzitora kubva kuna sekretari achizodzidzosera zvake nemusi weMonday. Izvi zvinenge zvaitika musi weSunday. Hanzi mari iyoyo aikwanisa kuiisa muhari. Hari iyi yobva yachizoiswa muceiling, then obva achizotora hari iyoyo. Hanzi aiti I am locating the grace of God. Hanzi kuti Mwari vange vachizoburutsa zodzo yavo yobva yachizopinda muhari. Vose vanenge vapa mari kuchechi hanzi vange vachizowana mablessings. Hanzi ndo zvimwe zvezvinhu izvo zvaainge achiita pavakatanga kurana chechi yavo iyi. Strange things they do happen in this world. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Chechi yacho iri kunzi iriko kuCape Town. Hanzi vanoita minana prophet ivavo, but no kurara nemudzimai wavo panguva yebonde. Hanzi hakuna chinoitika kunyange ukavabata. Hanzi vanotokusaidzira kure obva vati siyana neni because ndiri pamutsanyo. Saka vanenge vari pamutsanyo webonde. Then pane imwe nyaya zvekare yandakatumidzirwa ichibva kuna Haiti ari kutsvakawo advice. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 33 years kuberekwa. Ndine umwe murume uyo ari kundipfimba. Murume uyu ane mabusinesses ake muno muHarare. Saka ndava kutya because akambondipa mari
andipa mari akanditi ndoda kuti unge uchinopa mari iyi kuna amai vako so that she can support me kana iwewe neni tikanetsana, kana ukandiramba ivo vanozotibatanidza. Akati mukwasha unofanira kuti unge uchichengeta ambuya vako. Ndakaenda nemari iyo yomukomanashi yainge iri $1,000 ndikavapa. Mama vangu vakandibvunza kuti mari waiwana kupi. Lucky enough handina kutovaudza kuti mari ndainge ndaipiwa nemunhu wandiri kudanana naye. Ndakangovati imari yangu mama, handiti ndiri musikana here, handisati ndaroorwazve. Saka mama vangu vakagamuchira mari. Mangwana acho makuseni vakazomuka vakaona kuti pavainge vakaisa mari painge paine $10. Vanoti vakarota nyoka yainge yakakura ikauya ikati ndipe mari yangu. Saka handizivi kuti $10 iyi yakazongoonekwa iri panzvimbo painge paine $1,000. Ndingati murume wandiri kudanana naye akaromba here kana kuti zvimwewo kwava kungovawo munhu anenge aine bad luck, kana kuti mama vangu vane munhu akatovatorera mari, maybe hama yavo yakaromba. Please help me before I start judging this guy. Munhu anotonamata akashayikirwawo nemudzimai wake, so I was thinking of giving him a chance, but ndava kutya manje nekuda kwezvinhu izvi zvakaitika kubva apo paakandipa mari. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu avo mucomment section. Murume wacho anoratidza kuti ane mari. Vakanditumidzira mapictures emotikari iyo inofamba nemurume wavari kudanana naye. Aiwa, kune vanhu vane mari muZimbabwe, mabillionaires even so, but ngatitaurei navo mucomment section. Saka ivo vari kuti zviri normal here mukomanashi kuti murume ane mari yakawanda kudai otoitawo serious nemusikana anogarawo kughetto who was born in a poor family. Is it normal? So let us try to speak with him in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume vezvikare ndine makore 51 years ekuberekwa. Ndauya pano kuti ndige ndichikuudzaiwo imwe nyaya yakamboitika. Vanhu munoramba zvenyu kuti hakuna Mwari, but Mwari variko. Ndigere kuno kukugweru, ndakaromba ndisingazivi kuti ndiri kurombeswa. Ndakatobetserwa neimwe friend yangu watainge tichinamata naye. Takangokurawo tichingonamatawo mune imwe chechi yePentecostal, ndisingadi kutaura zita rayo. Saka shamwari yangu paakanditi hande kun'anga, handina kuda kuramba because ndakaona kuti sezvo iye ainge agara ari mwana wevakuru vemuchechi, zvimwe kuda pane zvaainge akadzidzawo mubhaibheri, zvimwe zvatainge tisingazivi. Takaromba apo patainge tichishanda pane imwe maini. Saka pamaini apa painge pakanzi kwainge kwakauya chigumuro. Saka vane vanhu vavainge vachida kumisa mabasa, asi vanenge vamiswa mabasa ivo vainge vachazopiwa zvimari zvekuti unenge wadzingwa basa, but vainge vachazosara pabasa vainge vachazowedzerwa mari yepay. Maini iyi yainge yava kuda kuiswa mumaoko emaGerman, saka maGerman anobhadhara, yainge imbori yemaBritish. Saka takabva tachizoenda kun'anga, akandiudza kuti dzainge dziri nzira dzekuti tinge tichizvichengetedza mubasa kuitira kuti tisazomiswa basa. Saka ndakabvuma, tikabva tachizoenda tose kun'anga. Tasvikako kun'anga handina kana chandainge ndichimboziva, kainge katoriwo kuya kutotanga kutosvikawo pamba pen'anga because idzo n'anga ndainge ndichitodzityawo pachezvangu. Tirimo mumatare nyaya dzakatanga kutaurwa tikanzi umwe noumwe ainge achazopiwa kamudzi. Kamudzi aka kaifanira kuti kange kachizogara kari mumafuta. Saka mafuta awa taiti pose patinenge tawana mari taienda tobva tachizonotenga mafuta, nekuti mafuta acho aitongopera paunenge wawana mari. Unofanira kuti unge uchienda uchinotenga mamwe mafuta kumba kwen'anga, but vainge vasingambotidhurisiri mafuta acho zvekuti yainge isimbori mari inorwadza, yakangofanana nekuti $1 wotoenda wotonotenga mafuta ako. Kana kuri sekubasa taipiwa mabonuses, nepaunenge usingafanire kuti unge uchipiwa bonus waitopiwa bonus nekuda
kwekuti tainge tichishandisa mafuta iwawo elaki, uye zvekare pabasa tainge tava kuitwa sekunge ndisu vakuru, and masupervisor edu vaitotibvunza kuti saka nhasi tinofanira kuti tinge tichiita sei. Apa ndisu tainge tichitoriwo vana vadiki pane mamwe madhara ose avo atainge tichishanda nawo vainge vatori neexperience. Saka ndakazotanga kurota hope ndairota umwe mukadzi aiuya kwandiri achirara neni. Ndaizoti kana ndikamuka ndaiona kuti sikarudzi yangu inenge yakazara nemaronda, ndichita sekunge ndinenge ndakakweshera chimusoro chesikarudzi yangu padombo because ndinenge ndakakuvara. Zvakaramba zvichingoitika izvi sezvo ndainge ndiine girlfriend. Ndakafungidzira kuti zvimwe kuda yainge iri njovhera yandainge ndakapiwa negirlfriend. Ndakazoudzawo friend yangu rimwe zuva ndiri kubasa ndikanzwa kuti hazvisi kuita because kwaiti kukatanga kupisa ndainzwa kurwadziwa zvekuti kana basa racho raitonetsa kungoti chete sezvo tainge tiri vanhu vainge vachishandisa mishonga. Ndaiti kunyange ndikaswera ndakagara register raingomaka kuti ndaswera ndichitoshanda kutodarika vamwe vanhu vose, ndichitopiwa futi mabonuses on top of that. Kana varungu vataitoshandira vaitozviziva kutoti ava havabatwe vakomana ava taikwanisa kutongonzi nhasi muri kuenda kunoshanda kuofisi kwacho nechamunenge muchiita panenge pasitomborina. Izvi taiwanzokuzviita kana kuri kunzi varungu vataishandira vanenge vadzokera kuGermany vamboenda kuholiday zvavo. Saka taiva vanhu vaitorespektewa pabasa, but dambudziko iroro ndakazoti ndaudza friend yangu kuti ndo zvandainge ndichisanganawo nazvo. Iyo akabva ati ndizvowo zvaainge achisangana nazvo, akatoshamisika kuti ndo zvainge zvichiitika kwandiri. Saka takabva tachizodzokera kun'anga. Taenda kun'anga takabva tachizoudzwa kuti vainge vari vakadzi vedu. Tikati vakadzi vedu, tikanzi ropa redu rainge rakatonosangana nemidzi idzo dzataipota tichisa mumafuta. Saka kuti tinge tichizoremekedziwa mumabasa paitoda kutoti tinge tichitoshandisa zvikwambo. Ndakashamisika mukoma because zita rekuti chikwambo rinotongotyisa kutongoudzwa kuti watova nechikwambo chinenge chichizvitumidza nezita rako. Zvinova zviri zvinhu zvakandinetsa. Ndakatotanga kutochema ndirimo mumatare ndikati nezera rangu iri ndatova nechikwambo. Takanzi tainge tisingafanire kuti tinge tichizochema. Zvataifanira kuti tinge tichiita ndezvekuti taifanira kuti tinge tichizonyora mazita evana vose avo vakaberekwa mumhuri nevanenge vachizozvarwa mumhuri. Mazita avo taifanira kuti tinge tichizomanyora kuitira kuti zvikwambo zvedu zvinge zvichizopota zvichienda zvichinonorara navo. Saka kubva ipapo patakanyora mazita zvainge zvava kusauya kwatiri. Takatanga kuita imwe mari inoshamisa, tikatotanga kutosponsawo makorokoza mushure mekunge maGermany azodzingwa pamaini ipapo, then maini ikazotorwawo nevamwe vakuru. Saka takabva tachizonzi sezvo tainge tagara tichishandapo pamaini tainge tichazopiwa mukana wekuti tinge tichizomainawo. Saka takabetserwa neequipment ndokubva tachizotanga kutsvaka makorokoza ainge ava kushanda mumaclaim edu. Tikaita mari yakawandisa. Saka mumhuri mainge mava kufiwa after each and every 2 years. Saka zvakazomboita sekunge zvaita senani. Zvikwambo izvi mukomana takazvipiwa takanzi 1-1, but zvakazosvika pakunozvara zvimwe. Ndichitaura nemi kudai ndine zvikwambo 4 because kurara kwazvainge zvoita nesu chaitoita nhumbu chotozvara chimwe chikwambo. Saka inini zvangu zvikwambo zvachakabva chachizozvara vana vatatu zviri zvivasikana. Saka zvivasikana izvi zvinofarira kurara nevanasikana vemumhuri, hazvitombodi kurarwa nevakomana. Saka inini ndinongorara amai vacho chikwambo ichocho chandakaenda ndikanopiwa ndichifungidzira kuti ndiri kupiwa mafuta elaki. Zvino nyaya yazondiunza pano ndeyekuti ndoda kungozivisa vanhu kuti shuwa Mwari ariko, kune vanhu vanonamata. Izvi ndo zvakaitika apo pandainge ndichida kuurayisa mwana wemunin'ina wangu. Mwanasikana ainge akaendawo kuJoni kunoshanda akasangana nemurume wake ikoko. Saka nguva yakazoti yakwana, zvikwambo zvangu zvakatanga kundinetsa zvichindirova zvichiti zvava kuda ropa. Saka ndakazongozviti release you can go, munokwanisa kuuraya wamunoda. Zvakati kwete, nyora zita rewaunoda kuti tinge tichizonwa ropa rake iro rinogore. Saka zvakabva
zvachizoti kwandiri, kana uchitya tichasarudza. Zvakabva zvachizosarudza uyo wandichati Judith, mwana wemunin'ina wangu ainge ari kuSouth Africa. Panguva yacho iyoyo ainge aine mwana wake uyo ainge aine 3 months. Saka akazoti apo paainge aine murume wake nemwana, apo pavainge vachifanira kuti vange vachiuya kuZimbabwe, bhazi iro ravainge vari mariri, handityi kuritaura nezita nekuti ringadai rakaita accident, but rakazochengetedzwa bhazi iroro nekuda kwekuti mubhazi mavainge vari mainge muine umwe mukadzi uyo ainge atoriwo pamutsanyo wake, ndiye akaponesa bhazi rinonzi Sable Class. Ndakarigadzira bhazi iri pandakanzwa kuti vainge vava munzira vachiuya. Ndakabva ndachizobvunza vana vangu ndikati, zvamati ari kuuya kunoku achauya kuzondionawo here? Vakati hatizivi. Ndikabva ndati ndibvunzireiwo kuti ari mubhazi ripi, zvimwe kuda ndinokwanisa kuzoenda ndichinomuona kana ava mumasvingo mutauni. Saka vakazomubvunza akati ainge akwira bhazi rinonzi Sable Class. Ndakabva ndachizotanga kugadzira mhiko dzangu ndichideketerera. Ndainge nditori nemishonga yandainge ndichitomwaya pafoni. Ndakangotarisa picture rebhazi rinonzi Sable Class ndichitumidzira zvinhu zvangu kuti zvinge zvichienda kunorova angava ari driver kuti ange achizobuda muroad bhazi richimhanya ringe richizobheuka. Ende kubheuka kwarainge richazoita ndainge ndakangotageta kuti mwana wemunin'ina wangu ange achizofa, asi zvakaenda zvikatadza kurova driver nekuti zvakati pazvakanopinda mubhazi zvakaona kuti mainge muine moto wainge uchibvira. Moto uyu kubvira kwawainge uchiita wainge uchikonzereswa neumwe mukadzi ainge arimo mubhazi. Zvakatobudamo mubhazi zvatsva zvikadzoka kwandiri. Ndakazotochekeresa ari mwana wangu. Uyo mwana wemunin'ina wangu akati asvika kuno handina kana kuda kuenda kunomuona nekuti ndainge ndakamugumbukira nekuti ainge akanganisa zvinhu zvangu, nekuti zvakauya zviine hasha zvichirwa neni. Ndokubva ndachizochekeresa mwana wangu akafa, mwana mukomana, panzvimbo yemwana uyo wandainge ndichida kuti ange achizofa mubhazi iroro rekwaSable Class. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Vanhu vanoramba zvavo kuti Mwari hakuna, but Mwari ariko. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndine shop yangu mumasvingo but originally from Harare. Hey, yeah, pakaipa. Strange things they do happen in this world. Hanzi vane shop yavo iri mumasvingo. Hanzi shop iyi vakangovhurawo shop mumasvingo kuitira kuti vazova padhuze nen'anga imwe inopota ichivabatsira. Just imagine kutama kubva kwaunenge uchigara then ubva wavhura shop somewhere isingatozivikanwi nedzimwe hama dzako kuti une shop somewhere. Yeah, pakaipa kuromba ibasa chairo. Ngatitaurei nezvanyaya iyi mucomment section. Ava ndipo paya pekuti vanhu vainge varimo mubhazi imomo havambofi vakazviziva kuti vangadai vakatosangana neaccident kana driver ainge achidriva bhazi iroro musi iwoyo haambofi akatozviziva kutoti ndaifanira kunge dai ndakarohwa nezvikwambo zvainge zvichazotumidzirwa zvichida kukonzeresa accident, nekuti mubhazi mainge muine munhu aifanira kuti ange achifiramo mubhazi imomo. I guess the driver will never know kuti vakazotochengetedzwa neminamato yevamwe avo hanzi amai vainge varimo mubhazi vainge vakatotsanya. You can imagine kuti you are going to Zimbabwe apa uri pamutsanyo, nekudya kunenge kuchiita vanhu mubhazi tunonaka kakunhuhwirira kaya, munhu achidya mafresh chips apa iwe wakangoshinga uri pamutsanyo uchinamata. I think maybe mabhazi awa paya pamunotangawo kufamba panofanira kuti pange pachiitwawo munamato so that vanhu vange vachizova vakachengetedzeka kubva kumhepo dzakasiyana siyana idzo dzinenge dzichida kukonzeresa accident. Nekuti pamwe pacho vanhu vanozongoti muridzi webhazi akaromba, izvo mubhazi imomo munenge mutoriwo nemunhu anenge akatoiswa pachiga cherufu achinzi anofanira kuti ange achifa.
Tell me what you think in the comment section.